Hey, icho. Yamuona mfana la nyano. Iwe. Chitoko icho chinorova. Hey. Hey. Chitoko pamtu. Asi chakaipa. Iwe. Icho. Tarisa uone. Iwe. Kuhaka. Aka cross. Chile naro. Chile naro dati. Chitoko asi chine naro. Akona chine tactic. Icho chiri kurikungurutsa. Chiri kurikungurutsa zimutundurume. Chero chikazorohwa haiwa but chapomira icho chiri kuita rekukungurutsa zimutundurume. Icho chimwe chouya kuzokutsira. Iwe zviya zvokutsira kuti zviwande manje. Zviwande. Chabva chaita give up icho. Chachauya chimuyuthi. Vanzi kugwetsana.
Dzashayiwa nyanga zvose mani. Kare mudhu wacho dzinenge dzine nyanga dzichiita kunonzi kurova nochiwa nyanga dzichiita kuti ke. Ndo mazuva ataenda kumadhibhi iwaya. Wainzwa nyanga dzichiita kurira dzichibvuma. Nendove. Yasakana mikono. Mitundurume. Yeah. As resourced as it is. Yeah. Big head. Big boat. Big blah. Big balls. But chakaita kunonzi kuhakwa. Come on. 7 minutes plus. It's over just. Nakwa politics ya. Ukone ba state resources zvese. Watu wagara bamba. Arisana vapushirwa riri kuitwa nekamutundurume kadoko. Mukuru aneta kungoramba ake kurohwa basa waneta mukuru. Aitoone kuti zvinopedzerana zviri kudii. Acho wakuda kutotakura chaiko.
iro rakuda. This is prophetic. This is 2023 election. Nharo dzadza kweyo.